baka mo dimune mpeswen close tight wa mnonya munganzi okay ma manzo kana mudumbu muri mumotikari kana dipane pa muri pekuti hazitoiti zvasunga mufana kuto kuburitsa moya mungaita se munoita se inini pakaipa I'm going to pull over. This is Yah FM 91.8. We are the powers of the dike. Prominence, Gafaracho, now what's the problem?